Gore rino hakudyiwe rinopisa. President Emerson Mnangagwa vasingorovera moyo padombo nhasi vakananga kuVictoria Falls uko kwavakatadza kumhara last week ndege yavo mushure mekunge vanzwa ma-emails aitaurwa chinzoni mune mabhomba akadyarwa muma-airport. Zvinova zvinhu zvinotarisirwa kuti zvakazosumudza hasha dzemukuru kuti vasvike pakunodzinga uyo aiva Air Marshal kana kuti vaElson Moyo anga anoona nezve Air Force ndobva miswa basa rake mushure mekunge zvinhu zvinotarisirwa kunzi anegona kunge aitadza kumhanya basa kana kuti aitadza kuita basa rake nemazvo nekuti semukuru anofanira kunge achitozviziva. But nhasi vazingorovera moyo padombo vazongoenda ikoko kunigirikini ndobva vangonyora vakati today I arrived in Victoria Falls for the 56th session of the Economic Commission for Africa Conference of African Ministers Finance, Planning and Economic Development. This presents key opportunity to showcase Zimbabwe globally as we pursue inclusive green economies. Ndo manyoro avaita President Mnangagwa mushure mekunge vasvika ikoko, asi vanhu vakawanda vaingopopotawo vachitaura kuti Zimbabwe yatotadza kusunungurwa nenyaya yavanhu vane dzungu kana kuti nyaya yeutengesi hwakaitwa kunzi vanhu wai vakataura wai ma-email akazobuda ndiani anga atengesa hanzi nyika dai yakasununguka. Vamwe vakati aiba dai ngavachingoita step down nekuti tinoda nyika ine mukuru akashinga ane ushingi aifanira kungomhara pamabhomba ipapo semunhu akabva kuhondo. Zvinotaurwa nevanhu hazvipere muri Zimbabwe nekuti vanhu vanenge vane zvinhu zvakawanda zvavanotarisira but